pamusoro yemambo ndauya nenyaya yakamhangarwa naAlexander Luke Alexander Murwira ari papi tinotenda Luke Alexander Murwira anogara kwaMurewa Murenge village ndizvo achimhangarira John Mupfumi ari John Mupfumi anogara Murwira village kuChishawashi ndimi sabhuku ikoko ndivo sabhuku kuMurwira village kuChishawashi iri nhau yebhuku rekuChishawasha Murwira village ndo nhau yavaunza kudare vachiti bhuku nderavo iro rinova riri mumaoko aJohn Mupfumi saka vari kuda bhuku ravo vana Luke Alexander Murwira ndonyaya yavo yamudare mavo ndichakumbirawo Luke Alexander Murwira musimudze ruoko rwerudyi makagara imi ipapo motedzera zvandava kutaura mashure. Ini Luke Alexander Murwira ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisei ruoko pasi. Ndokumbirawo John Mupfumi simudzai ruoko rwerudyi motedzera zvandava kutaura. Ini John Mupfumi ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisei ruoko pasi. Ndakukumbirawo Luke Alexander Murwira kuzivisawo dare muchidimbu chasakisa kuti munge muchipinza nyaya iyi kudare muchimhangarira John Mupfumi makagara imi pasi izwi rakasunukira. Pamusoro pedare ndakauya chimhangarira John Mupfumi nenyaya yebhuku raMurwira. Pakafa aMurwira vafa, bhuku rakasara riri mumaoko emwana womukoma wavo waMurwira. Uyu Matiya akanga asiyirwa bhuku mwana womukoma wavo. Bhuku iri akazodzingwa muChishawasha nemafata. Mafata amudzinga muChishawasha nokuti akanga agara nhaka yababa mudiki aMurwira. Saka nemafata hatitendere munhu kuti agare mudzimai wababa wake. Ndezvarini zvinezvi? Ndezvakare. Kare kemakore api? Makore atopindana iwapo. Pamakore acho ini takazongopindawo muhistory kunhororo nokuti ndiri muzukuru wavo, mwana womwana wavo wokutanga. Bhuku iri nokuti vaititsanangurira rakazosiyiwa mumaoko maGeorge Muchinji ndomakasiyiwa bhuku iri. Amatiya vaitisa mwana amainini fata ndokubva ati kuna baba vedu isisu akavatsvagira basa chisenzerai mwana uyu. Baba vangu ndokubva vaenda kubasa, bhuku ndokubva rasara riri maMupfumi maGeorge Muchinji muzukuru. Kwarakazoenda mberi kuti chichinjanwa rakagara dzimba dzakawanda isati zvizivewo kuti rizosvikawo mumba maMupfumi. Zvino zvitori makore anenge 100 izvi. Kare. Ranga rakumbochinjaniswa mazukuru iva vakatichinjanisa. Zvaitoda ana Chambare kuti vaisiya. Iri papi bhuku iri? Nditsanangurirei physical location yaro. Zvinezvi riri pana Mupfumi. Nzvimbo yacho kuti iri papi? KuChishawasha. Nepapi chepo? Right, tichibva pamba bhuku racho tingangoti tichienda kumavirira kusaidi tichienda rinobata
pakati peSand Ignatius nepedu paya ndo pane area yavo yavanhu yakanyanya. Una Ndoro? Ndoro anenge ari musaidi racho. Mabhuku acho ekuti Ndoro naMurwira anodyidzana. Yekuti unowana vamwe vanhu vari mugeological area yekuti unowana vamwe vanhu vari kunzi vari kwaMurwira vanenge vari munzvimbo yaNdoro, vekwaNdoro vari kwaMurwira. Saka vaMurwira mauri vatitite sei? Muda kudzoka kuti muzogara mubhuku menyu? Isitakuda kudzoka tigare asi Itaura imba. Sorowe tisingadi kupedza nguva yakawanda nezvinhu zvidiki-diki. Muning'ina wangu ndakamusiya ne15 years sokuberekwa. Ndakaberekwa 1939 ndoze ndakaberekwa. Ndichitaurirwa naambuya vangu vakwedza naamai vangu vachinditiresa chinji mwana wachidhau. Vakantaura vachiti ivo naivo baba vangu zvekare vakantaura vachiti kufa kwaita vasekuru venyu vakafa vakatakura zviyo vachibva kumunda, vafa vachitakura zviyo vachibva kumunda. Vavigwa, bhuku rakazotorwa naMatiya mwana womukomana baba vedu isusu. Atora Matiya vakoma vaning'ina vake ndokumumukira akazosvitsa kuna Nafata uko azikanwa kuti ndiani. Ndopakataurwa kunzi iwe Matiya ungatora amai uchiita mukadzi. Ndobva vavhurirwa chapter 18 Exodus kana kuti Deuteronomy. Avhurirwa kudaro zvanzi hatibvumire munhu akadaro munhu. Ndopakabva Matiya ndokukumba mombe dzabasikuru vangu dzese ndokuenda nazvo pachidya usiku apa. Asvikogara paadya usiku kwenguva yakati kuti ndobva tutana nadzo ndokubva aenda uko. Zvino bhuku ndobva ratorwa naMuchenje. Uyu Matiya atiza Muchenje, George Muchenje ndiye akasara aine bhuku iroro. Pakazofa George Muchenje apa manje isisi taiziva kuti bhuku rina Muchenje. Kana pandakatora chitoro 1958 ndaiziva kuti bhuku redu rina Muchenje. Tichisvika nababa vangu tichitora bhuku iroro tichienda kuGoromonzi tichisvikotora chitupa changu. Ipopo tatora nhamba dzechitupa dzangu dzakudhara dzangu nenhasi ndodziziva kuti ndedzakati dzakati. Ndo mamiriro azvakaita. Uko kwarakazoenda uko raakuita mutambidzanwawo hatichaziva kuti zvafamba sei kuti rizosvika kuna John. Isi takasiyira muzukuru wedu. Nhasi tichipesana nomuzukuru wedu ndiye atifanira kuda bhuku redu nokuti takasiyira muzukuru wedu. Saka Muchenje wacho ndiye atinaye munhu kana Muchenje. Nyaya yenyu iyi yakakurirwa nenguva. Makataura ini handinyatsonzwa ndakakuvara nemasipotsi angaishanda nawo. Makatotaurisa charo ndoti ndinyatsonzwa. Nyaya takagarira pano inoratidza kuti yakurirwa nenguva. Kuti titi ngatirwisei tidzorere imimi vana Murwira bhuku iroro handione zvimwe zvazvinotibatsira nekuda kwemadevelopments arimo muchishawasha imomo. Kunyange ndikati ndazviita pano zvinofanira kugamuchirwa nehurumende, zvinofanira kugamuchirwa naDDC, zvinofanira kugamuchirwa nelocal government. Zvino local government yacho ndo vane urongwa hwakaisa hwemuchishawasha. Unogona kutoona taakubvisa masabhuku ese manje manje. Saka ndikati ndigare pasi ndobva ndati ngatidzorerei Murwira bhuku rako. Ndizvokureva ndinofanira kuita mapepa. Mapepa ndoaendesa kuGoromonzi. Obva Goromonzi oenda kumarondera. Obva kumarondera uya kulocal government by head office. Ndokuti zvizotenderwa. Asi kwaari kufanira kuenda kwacho ndiko kwandiri kuti vane urongwa humwe hwavakatobvumidza kuti huitwe muchishawasha. Zvoreva kuti mapepa angu nyange ndikaaita kuti aende kwese uko havatoatambiri. Musi wesvondo rapera iri ndakapiwa fairo randakapiwa rechishawasha richinzi ndo matsamba ehurumende aya, ndo zvakarongwa nehurumende kuti zviitwe muchishawasha izvi.
ende hurumende ikanyora ikati Mambo Shinamhora munotenderwa munotarisirwa kufambidzana nevari kuita basa iri kuti zvizadzikiswe. Ende basa iri harina kutangira mumaoko mangu, ndakangoya kuzorigamuchira. Basa iri rakatanga ye 2000 handiti rane 25 years ratanga. Inini ndakungorigamuchirawo mugore rechi25. Zvorova kuti zvese zvakaitika pa25 years dzekumashure zvizhinji zvacho inini ndiri kungozvigamuchira, zvakatodhindwa, zvakatosainwa, zvakatotenderwa kuti ngazviitwe. Handina chandopikisa ipapo, changu kuzvigamuchira, ndiri kutorerawo pandiri kutorera ndichienda mberi. Sabhuku vamupfumi zvari kutaura mukuziva here izvi? Munozviziva? Makavazivisa here vamurwira zviri kutaura izvi? Vakauya kasingaperi ndichivataurira ndichiti naiwa zvauri kutaura pamusoro wemambo vaita musiya padini, nokuti hatiri kutaura nhoroondo. Nhoroondo yakaitika 1887 yaitiri kutaura kwawakabva havakuziva kuti wakauya sei kuti uve naaseko. Inini ndiri mukoma wava ndakazova 1932 Shawacha. Saka vari kutaura iva havazivi, anambobvira vakamushawasha akavigwa pacho asi kuti vari kutaura haapazivi, haana anomuziva mushawasha. Nhau yatiri kutaura yatakagarira pasika hatina kwatinombogona kuiendesa zvachose. Togona tigokurukura asi kuti ndikutenderei kuti dzokai muye muzoita bhuku muchishawasha, ndine ndikutenderei pamuromo neshoko chete, asi pazvinogamuchirwa pamutemo hakuna. Kuti mutenderwe kunzi muye muzovaka muchishawasha hamutenderwe. Nekuda kuye zvandataura zvakaitika kwemakore 25 adarika zvakatanga ye 2000 pakatoitwa census, pakatorwa mazita evanhu varimo. Inova nhau iri kutondinetsa izvozvi izvi kuti pa25 years patone vamwe vazvarwa vane 25 years vakura ndovaita sei. Saka ndikaenda ndichinokurukura nezvayo kuti ndauya ndoda kutodzosawo usabhuku wavamurwira kuti udzoke, vanobva vatondiseka kuti naiwe uri kuziva zvauri kutaura here, wagara uri kutonetseka kuti woita sei nemhuri yaunayo. Because kana ndisingakanganisi pakatanga ye 2000 paive nemhuri 696 ndobva dzazojamba padzaenda pa1200 ezvinezvi dzava pa1200 and something. Saka ndiri kutotambura nevanhu vese ava over 1000 families dzandiri kutotambura nadzo kuti ndichaitei nadzo, then ndobva ndauya futi kuti ndiri kutowedzera imwe mhuri futi pamusoro. Ndopa ndiri kuti nyaya yedu tokona kuikurukura hedu basi techingotaura chete, nekuti handina kwandinoendesa pepa racho kwarinosvika richitambirwa, nekuti ndagara nditoone imwe yakatondizvimbira kare yemhuri 1000 mhuri dzandinadzo dzandiri kusingatozivi kuti ndichadziisepi nekuda kweurongwa huri muchishawasha. Huri kuzivikanwa naivo vamupfumiwa, vari kuziva vakatohusainira. Ndo vamwe vacho vari kutoyone kuna mambo ivavava vachiti mambo zvinotodii. Ndopa nenyaya yangu papa. Zvinhu zvatiri kutaura izvi zvine over 130 years, almost close to 130 years. Kutoti kana zvichitoitwa kuti zvigamuchirwe inenge yatonzi restoration. Ende restoration inoitwa nehurumende, haiitwe namambo. Mambo havana simba rekudzorera restoration. Hurumende ndo inenge yakuzvigamuchira yoita tsvagurudzo dzayo vachitsvagwa kuti zvii zviriko kumaarchives, nokuti zvimwe zvatiri kutaura izvi kunational archives zvinenge zviripo. Paitwa nhoroondo iyoyo, paitwa tsvagurudzo iyoyo, pochizonyorwa recommendation. Asi kunyange tsvagurudzo ikaitwa, recommendation ikaitwa, process iyoyo haiitwe overnight, inotora nguva. Ende process yemarestorations yagara iri kutoitwa, inotora nguva yakareba. Asi mapepa acho atingaite ipapo haana kwaanoenda nekuda kweurongwa hwandataura hutorimo muchishawasha. Huri kutaura kuti Shawasha yese must be urbanized. Shawasha yese iri kunzi rave guta. Ende plan yakatodrowiwa ikatoapuruvwa unonzi kudeeds office vakatozvigamuchira, government ikatopa
subdivision permit zvese zvatovepo. Chiri kutongomisa izvozvi inhau yemari zvokuti dai mari yakawanikwa tichitotaura kudai dai chichawashara totaura dai vasisipo vamupfuma. dzimba dzakatotanga kuno Dzimba dziri kutovakwa izvozvi dziri kutovakirwa vamwe vanhu varimo kutonzi vaende kunogara. Ende chitongoripo ndechekuti mambo ndingobvumisa nditongotendera kuti vamupfumi simukai endai munogara pama muchirima apa avo vandozvidza vamupfuma. Ndakatombosangana navo muna Mayum pachikora ndichitovapa chibage chekutoti oiwanai chekudya nekuti vanga varambidzwa kurima. Nanhasi nditone chikwereti navo ipapa chechibage chanisa ndavapa. Asika isisi kuti tizosvika pakudai mumubvunze kuti akauya kangani ndirini tichida dzimba tichimima asi vamwe vanouya ativapinza imomo iyeyu zvandaiona nemasavu Andikuona kuti mukoma havana kunzwa varasa nyaya. Chiripo chatiri kutaura kaizvi anokutaura. I think usabhuku kutaura kaya mamuti restoration mukanyi. Ndee ichiri kunzi kopera dhara nditi. Vanhu vasati vabviswa kuna proton kwesati atombotengeswa ichiuya kuno kuzasi. Ava sabhuku vakapinda 2000 ndizvo? 2000. Bhuku zvavanga vachitaura paranga raenda kuna vaZenda. Handiti pakaita nyaya yekuti vanhu vakunonyereswa kunzi Zenda uku. kune vamwe vana nezvitupa. Handiti zvisiri izvo kanzi ngazvigadziriswe. Ndopakanzi panyatsogadziriswa nyaya yandoro kurwira Zenda achibviswa. 2000. Saka from 2000 pakanzi ava vachipinda i25 years again. Ende ava vanga vatodzoserwa kubhuku kwavo. Ava vakatouya through a process restoration futi. Man. Then isusu tomatava tichiti ngapaitwe kuti imwe restoration apa hurumende inenge itoti isusu takaita takapedza. Amano tikuvirikidza nsanyaya asina saka tinotone chichemo ichocho nokuti sekuita waita mukoma ivava vave nehungwa kuona manje saka isusu hatina kwatinoenda tiri isu varidzi vacho. Dai murwira unotokumbira kwamuri uyu mupfumi haasi vaka naiwe mupfumi hausi murwira here. Ndozvindaida kuti tsanangure mama ndikatsanangure zvangu Tanangura chinzwa. Inini vasekuru vangu baba vangu nasekuru vavo baba vavo mukoma nemuninini ndizvo zvadaro usabhuku namurwira watiri kubhira nhasi avazema kuti wakabva kupi mushosha manga musina sabhuku. Usabhuku ndo hwemafata wavari kutaura kuti vanhu vakazodii vachidii asi vagnatio murwira vakapuwa usabhuku nemadominican sisters nekungwara kwavakanga vakaitwa vakati ndo vakutungamirira bhuku rani nekwamurwira iro richinziroyora. Nokufamba kwenguva richizvarwa 1932 vasekuru vanga vachiripo vachizobva kuma 1935-36 vakati ndarwara tidaidzirewo vana vangu. Vana vaitaurwa ndibaba vaivava vamunetsi vaishenza pasitondo namatenumura paitedzana nabo vavo namuchemba ndovembama baba vavo. Mbama baba vangu vakazvarwa ari baba vangu chete. Ndopakadzi vangu indarwara handizivi kuti ndichadii. Ndikuda kuti usabhuku wangu wandapiwa hwokuti murwira handidi kuti uparare ndoda kuti urware hunipo. Saka ndokunzi munetsi usabhuku vamunetsi vakati ndiri pabasa handidi. Zvakanaka vaAlexander manzwisisa nyaya iyi kuti mupfumi uyu wamuri kuda tipe usabhuku wedu muri vanhu vamwe chete. Ndiri mukoma wako. Aiwa mapanzwisisa here vaAlexander zvanzi imimi namupfumi tiri kuona kuti muri mukoma nemunin'ina nababa wenyu ndo vamwe chetewo nokuti zvakatangira pana nasekuru vakaita mukoma nemunin'ina ndo zviri kuonekwa. kaka hongu asika zvandiri kutaura ndatini aiti uku kwaiisa vamwe vanhu isi takoya tichinyimwa takauya kangani unoyu takazoya tine vazukuru vedu yatova imwe nyaya yakauya kangani chinyimwa aindinyimire
nokuti aiziva kuti ndakamupa uyu ameno pamwe atengesa achididi zvandakaona nemaziso ndirimo muchishawasha ndichibrasta paawati wakandinyimirei ndoda kuti zvaitawo zvakanaka kamushonga vari pano kubvira babavo ndakashanda navo makore akawanda ndemuzukuru wamushonga hakuna munhu anogara mushawasha kana dai ndikapa mwana nzvimbo totoenda kana nanhasi ndikuenda pasekuru mushonga hakuna munhu wandinopinza chivanhu handina mutorwa wandiraisa tisina kusvika kuna sekuru mushonga vari pano vabvunza yavo mukoma makadaro munosungwa zvitupa zvake tinopinga zvichibhatanirwa tioni munhu kuti zvatoka vakatozonokuti nekuti ava vane simba here rekupa munhu pekugara vamupfuma kupei ndati vane simba here rekupa munhu pekugara pokugara isisi takave tiri chidziva chemo zvatiri chidziva chemo zvawakabviswa isusu uku vachiiswa ikokuku isisi taifanirwa kuona posheni yedu ukako but pakuva chidziva chemo kwamuri kuenda uko hakuziriko kune simba rekukupai pekugara ka kune simba rekukupai pekugara dai makaenda kuna mamboshinamhora panguva iyoyo chimamboshinamhora varivo vakati ngapaituke zvomatanho akadai kuti mupihwe pekugara dai musinganongedzera hava zvigunwe nekuti vamuri kunongedzeraka havana simba racho rekukupai pekugara moreover imipika usabhuku hwamuri kutaura vacho hwemakore kuma-18 chakutika panga pasina chinonzi sabhuku usabhuku hwakatozouya mushure mekunge imimi madzitateguru enyu abuda muchishawasha kana ndisingakanganise usabhuku kana hwakavepo hwakatozotanga kuma-19 something kuma-18 ukanga kusina usabhuku hwakatozounzwa nevarungu kuma-18 kwamuri kutaura kuti ndonguva yacho yavaitouya pataitorwisana ipapo vashawasha tichidzingwa muchishawasha vamwe vakadzingwa vakaenda pakasara vashoma vakasara ende panguva iyoyo pane vakasara vachoka vakasara ndivana shambare vana kuvhimadzamba vana mutu mumwe ndo vakasara vari muchishawasha asi vese vakasara pambasina masabhuku paive namambo asi pambasina sabhuku masabhuku aive madominican sisters okubatira kuti mafata vaone kufundisa vanhu kuti vaone kuti nyika yayavo iwo masabhuku atiri kutaura iwa vabereki vese vaitobhadhara mari yerendi revi ichinzi ndemuchishawasha isingaite kulocal government ndingozvona waive uchenjeri hwevarungu vese zvino apapa toda kukumbira kwamuri kana vavo vachidzika madziro kana pachidzikwa madziro taakukumbira kunemi kuti isisu toendawo here kuna DA motigumira nokuti DA akataura achiti kana adzika madziro nyaya chaitadzikwa natipitsina mhora munouya kuno totambira saka nazvozvo kana achidzikawo madziro kana achidi nokuti nzvimbo yeto tofanira kuti iwana nokunzisa varidzi vebhuku ndisitine zita iro atsika madziro ndiyana ndimupfumi ivava kutsika madziro aiwa papane patisiri kunzwisisana handione paine pavatsika madziro apa hapana pavatsika madziro chekutanga chanataura machibadhari ndati iwewe murwira namupfumi muri vana vemunhu mumwe chete muri mukoma nemunin'ina handiti saka kana bhuku iri rikanzi riripo nhasi sabhuku mupfumi uyo newe iwewe handiti ndimi magara muri varidzi vebhuku handiti chamungatochemera imimi kuti muri kuda pekugara mubhuku rekwamurwira muchishawasha ndonyaya yamungatonochemera kuna DA nekuti magara muri vanhu vamwe chete kana DA vakakutenderai kuti endai munogara imimi papa handipapikisi kana vakutenderai kuti endai munogara handipapikisi saka sunungukai kuenda kunovaona DA mutaure navo asi panyaya yebhuku yamakamhangara kuno kuti muda bhuku renyu ipapo ndati bhuku ragara riri renyu saka bhuku racho ramuda kurwisa imimi nderipi imurimi magara muri varidzi kudhara muri kungorwisana mega pachenyu anohwina pakati penyu hapana nekuti ndimi magara muri varidzi
ini chandiri kukumbirisa kune mukoma chandiri nyatso kukumbirisa mandwe ndambozvitaura izvozvo ini namukoma wangu zvototi aenda ndiye yanzvita ndichienda kumba kwake nchidii mwana akafa mukomana nchienda nchinobata maoko tabata maoko ikoko takataura namukoma tataura namukoma kati chakushedzai mouya takavapa nhamba dzamundu kuti aiwa muzopona asi pakarohwa nyaradzi yacho kana kunditaurira kana kundiita sei kureva kuti kundihwanda chavaindihwanda hapana isi tine ropa rimwe chete mona manje saka rena izvozvo sezvamuri kutaura imi zvakanaka bhuku ragara riri redu zvaragara riri redu iyeyu neni ndichitaura kuti noita sei ampono ipapo kuti handingagari musango kai muri kugara kupiko pari zvino muri kugara kupi kuna nzere ndekupiko nzere muri kwagutu mukuru wake mambachikwaka mupurisa wake kutanga wacho vazukuru vanoda shamha unoda shamha vazukuru imi tikambokubata yakashamhu zvishoma tikati shapu munobva matanga munyatsofunga zvakanaka tsvagai pokugara machikwaka mupiwe pekugara namurenge kwamuri kugara kwachikwakawo namurenge ndinoita madiru nashambare ndinoita madiru namembere ndinoita madiru asi ndikuda bangu apa mamanzwa ndokukuruma inzeve kwandiri kukuitai kusingakupei dambudziko mangwana kana muine pamuri kuona paroda pekuwedzerwa pekugara murenge atori nani kukupai pekugara pamunorarama napo kwenguva refu umu muchishawasha mamuri kurwira umu hamuna kwamunokuendesai shawasha yakapera kudhara ava chaiva vanhu tichatotamura navo kuti uende pa shawasha yakapera kudhara achigutiro zvanzi chishawasha yakutoitwa guta saka zvayakuitwa guta mambo vatori nedambudziko rekuti vakoma venyu avava nevazukuru venyu ava vonogara kupi imimi mutori raiti pakuti muri kwamurenge mune nzvimbo ava vakutoburitswa muchishawasha zvebhuku ramuri kutaura hazvisisina kwazvichaenda masabhuku ese ari muchishawasha akutotorerwa usabhuku havasitonoiswa here kune dzimwe nzvimbo sezvavari kuitwa uko kana nyangwe vakanzi vaenda kupika zvatava namambo bhuku riri mumba menyu murwira iroro iye anaro haasi kuti haasiri anofanira achibata bhuku iroro akakodzera saka hatione zvokuti titi bhuku ngaribvi dai anga asiri murwira taigona kuti titaure asi ndimurwira wakare hongu tazvinzwa asika zvinhu zvinoenda imba neimba yokugadza mugadze munenge murehwa mbende imimi pazviite munogadza murehwa nhika uyu ndichigutiro wakare gotora mushe hwanhika hakuna ndichigutiro wakare saka muri vanhu vamwe chete amnakuzva pamwe ndazozvisawo kuti zviri kufamba sei yajeka aiwa kwatiri yajeka muri kurwira yenyu ana sekuru ka chekutanga chikuru mupfumi namurwira munhu mumwe chete uyu kungorasika kusiyana kwemazita chete bhuku magara ndimi makatoribata ende nyangwe mukaenda kuhurumende nhasi uno munongosvika mobatwa kunzi muri munhu mumwe chete zvosa kuti hapana chatiri kuchinja kana kuti muri mukoma nemunin'ino zvongosiyiwa zvakadaro tobva taenda mberi futi kuti panhu pacho pamuri kuda kuti muyozogara hapachaita kuti muite izvozvo urombo hwacho hamuchatoiti takadyiwa nenguva ungu apo ndabvuma pachasimunzwa vanhu ivavo kwake hurumende haitongotadza kuvasimudzira kunovaita bhuku ramuvhira vamuvhiragondo ravo bhuku rachikerema mukange mazosimudzwa mukapiwa rimwe bhuku moyeuka kuti mune vanin'ina varipo kwamurenge ukwavo mobva matiyetu kana mauya muri machina mhora kamwa mandiyeuchidzatiwa pepekugara asi kana hurumende ikanga yaita humwe urongwa ipapo mambo vanenge vasakwani because kumaruzevha ndokunotonga mambo
vanhu vakapiwa ivhu vakapiwa munzvimbo iri under Ministry of Lands either A1 kana A2 ikoko mambo havasisiko. Patori nemutemo uri kutogadziriswa zvakare uri kutoshandirwa kuti poitwei kuti pave nemasabhuku kuma A1 ikoko. Pane zvino hakuna masabhuku. Tinazvo pedu padenda pachibvuta vakapiwa varipo but hapana sabhuku aripo. Vatakatongoisawo takatongoita kuti timbokwanisa kufanoshandidzana tichiziva zviri kuitika, asi pamutemo chaipo kuti titi uyu ndiye sabhuku pamutemo hatina. Kuma A1 kwese pane zvino hakuna sabhuku. Hurumende ndiyo yakabata zvinhu zvayo ndiri kuita zvinhu zvayo nenzira dzayo. Vakazozvitenderawo nekufamba kwenguva toti takomborerwa tochiita basa tokuda naye touya togoverana. Mazvita